Tinokudokesaiwa naMhanduwe hedzinoi nhau dzomanhoko dzozuva ro13 mwedzi waChikumi. Hurumende nyasi yaedza kutanda nyadzi yakwekweredza Delish Nguwaya anomirira Drugs International munyika kudare redzimhosva. Wari kumupomera mhosva yekutsotsa hurumende nokurova manyepo pamusoro pekambani yache yodrugs achiti inotengesa zvinhu zvokurapisa vanhu. Tanyepiwa kuti ambochengetiwa mutirongo kusvikira musi womuvhuro. Ticharamba takaringa kuti zvichaenda nepi. Kambani yemagetsi munyika yaisa chimwe chikamu chomagetsi anotengeka zviri nani zvisingadhureba. Magetsiyo anonga achitandira pamawati opaawa 200 noribodzi kusvika pa300. Izvi zvicharerutsira wazhinji waizodhurirwa nemagetsi kubva paipera 200 okutanda. Magetsi akwai anonga achiita 312 madhora pamwedzi womubodzi. Gurukota rozvomoto razobuda richiramba masoko okuti rakanyepa kambani yemagetsi kuti irekere zvokusungisana naWikine uchivhayo. Ati iye akatadza kumbwika zvaaida kureketazvo zvokuti zese aiteedzere mutongo wakapuwa wokuti waite katombo kanyai nomumwe wavainetsana naye kudare redzimhosva. Isu tandoona kuti uku kwava kuvhara nomashizha munhu haabatiwa ari bekusimira. Asi ticharamba takandoringa kuti zvichaenda nepi. Hurumende yedu yave kumanikidza vanhu vari munzvimbo dzomugarandega kugarako kusvikira nzizi dzapwa. Wamwe wavo wakatoongororwa wakanzi waribe chirwere chodzihwa mupengocho asi wakarambidziwa kuti wabude. Zvinotopaza uropi kufunga kuti sei hurumende yadaro vana vayo. Asi tinoziva hedu kuti chikwambo chinondwa batsitsi. Wagari wokubulawayo wari kunwisiwa mvura iribe kuhuchikiwa nokanzuru yawo. Iyo kanzuru yawo nyasi yaburitsa masoko okuti mvura yawo yakachena uye yakanaka, asi wagariwo wagoita yokukwatisa kuitira kana yakasvipa ireke kuvapa manyoka. Tinotosaya kuti waribe nei kungobvuma kuti wari kupa vanhu mvura iribe kuchena. Wabva wafanana nomamwe maguta anenge Harare ano mvura inonhuhwa. Tochiringa hedu dzopasi rese. Mutongi mukuru wokuMalawi asisiwa basa nomutungamiri wenyika pasara mazuva mashomanana kuti sarudzo dziitiwe pokare munyikayo. Mutongi uyu kwai aenda pamujandegere nokuda kwemakore ache. Zviri benda kuti mutungamiri wenyika mukuru nomakore kwaari anoda kusvika 20. Tiri kuziva hedu kuti inyaya yesarudzo yamusiisa basa. Ghana yaita wana wechikoro zvodzidzo yepamusoro wakudubura nokubisa chiumbiwa chomumwe muIndia aiyosarura watema achiwazvidza. Mahatma Gandhi ano chidhori chache chakabisiwa zvichitevera kugwisiwa kwezvimwe zviumbwa zvovazhinji waikanganisa nokudzvinyirira nokusarudza vanhu vatema. Tinondoramba tichishuvira kuti zviitikewo kunyange nomuSouth Africa muno. Tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.